ndakasarudza kuti ndiite course refrigeration and air condition. Sei wakasarudza course iyo? Ndakangoifarira kuti ndakaona sekuti inogona kuzondibatsira mukurarama. Alright. Ndanga ndine butcher panedziwa. Ndanga ndatango ndaitawo kamari kangu ndastarta butcher. Saka ndastarta butcher ndichirana butcher zvichingoenda nekuenda ndakazongofarira imwe mombe yakanga iri dhiri yanga yabiwa. Then ndobva ndangopinda mukati medhiriro ndo pakabvira kubata bato. Tinotenda zvikuru kwazvo tiri kusangana zvakare pachirongwa Home Away from Home. Zita ndinonzi Sylvester. Tapfuma nesimbi yebasa mwana waWinnie naSauro. Nhasi uno tiri paMutare Remand patiri kukurukura nehama dziri muusungwa tichinzwa kuti ndeapi makosi avari kuita uye chakaita kuti vapinde mukati meMutare Remand inyaya yei, vachititsanangurirawo kuti zvakafamba sei uye vari kudzidza chii vari muRemand. Ndina Prince kudzionera ane makore 25 okuberekwa. Ndagona here Prince pasinema? Chokwadi. Aiwa, tinokugamuchira muchirongwa Home Away from Home. Nyaya yakakupinza muno muPrince inyaya yestock theft. Inyaya yestock theft yakaitikira kupi? Yakaitikira kuti mani panedziwa. Tisati tapinda munyaya iyoyo kuti zvakafamba sei, wapinda muno muprison, chawakasarudza kuti uite chii pamakosi ese akazara pano paMutare Remand? Ndakasarudza kuti ndiite course refrigeration and air condition. Sei wakasarudza course iyo? Ndakangoifarira kuti ndakaona sekuti inogona kuzondibatsira mukurarama. Alright. Anditi zvimwe zvana motor mechanic zvinobatsira futi kurarama kaizvo, newelding zvinobatsira mukurarama, but iwo specifically Prince ndakangofila kufarira kuti ndobva ndingada muupenyu kubatsira mafiriji nema-aircon. Anditi apa ndikuona pane zita rekuti Prince zita remadzimambo kairi nemadzimambo. Unorinzwisisa sei zita rekuti Prince? Mwanakomana wamambo. Mwanakomana wamambo. Ndiwe chaiye? Ndimi chaiye. Manje mwanakomana wamambo yezve zvaari muusungwa? Ari muusungwa, mwana wacho muranda gumi. Kwete kwevamwe. Alright. Tinodzoka kunyaya yenhingirikini yerefrigeration. Wakapinda muno mune nyaya yestock theft. Wakapiwa makore mangani? Ndakatongwa 9 years. 9 years. Chii chakaitika? Ndanga ndine butcher panedziwa. Ndanga ndatango ndaitawo kamari kangu ndastarta butcher. Saka ndastarta butcher ndichirana butcher zvichingoenda nekuenda ndakazongofarira imwe mombe yakanga iri dhiri yanga yabiwa. Then ndobva ndangopinda mukati medhiriro ndo pakabvira kubata bato. Zvichireva kuti iwo wakatenga mombe yakanga yabiwa kuti utengese mubutcher. Saka wakabatwa sei? Ndakatobatwa pakuti ini ndanda kuti ndachozviziva kuti yabiwa. Ndobva yazobatwa butcher mune umbeya. Like chii chakazowana kwachiri soro nemakumbo. Alright. Apa wakazongopinda mudhiri nezvivini ngoti chauya nokuti urikuti waidza kuti yanga yabiwa. Hakusi kuzongoti zvikazvizoindiba pakurungozamawo kuti pamwe kuda zvingararamike zviripo. Pana akakutengesa here pavanhu vawakaita naro dhiri makabatwa sei? Takatobatwa, hapana akanditengesa. Naivo vacho vakatobatwa vari mukati. Vangari madhiri acho naiva? Muridzi wemombe akaziva sei kuti yakanga iinewewo? Mushure mekunga muridzi wemombe ashaya mombe yake akaenda unoripota kupolice station iri panedziwa. Kuna ripota ipapo padzongo information yake ngofamba mumakantini nekudingotenderera. Saka ndaisoti ndikauraya mombe pabutcher pangu mune makantini endaiendesera chii makumbo nemusoro. Saka semumakantini iwayayo pakazoita akazopfuura nepakantini iyoyo ndachiona mombe yaiziya iri kunzi iri kushayika futi. Watonda musoro rubvo wapa njiwo. Ndo zvakaita kuti tibatwe izvo zoti yabva kupi pazayabva kwaPrince. Kutonzi kwaPrince wanga wakuzikanwa? Harangarakuroka. Wanga wariwo parita kwe how long butcher rakwe? Since 2021. Ndobva wazosungwa pa 2021 wabva ndasungwa 2022. Right. 20 April 2022. Alright. Pawakabatwa nyange waiziva kuti kune evidence hauna kumboramba? Kakuramba kakauyepo but havasina zvavaibatsira because uko already pana wabatwa nemakumbo wanga kutobvura pakantini pavo wanga kutaura kuti abva kwakati. Saka apapa sina zvokunyanya urambira because already umbo wanga watopoti
Prince ndiye ari munyaya iyi. Asi waizere kuti kana ukaba mombe unotongerwa 9 years? Specifically sentence hayo ndandisinganyatsoziwa. Sentence ndozvinenge pandizotovha ukaba ukabatwa unojera. Unoenda kujera. Saka first time yako yekuzozwa kuti sentence yemombe i9 years wakanga wapa na magistrate? Ndatokutora mapurisa. Nyora tora statement. Tamba nemombe 9 years. 9 years sure. In prison man. Yeah. Wasvika ukoti ukazozwa zvichwa zvichonzi 9 years in prison man. Hapana kutamukana here kuti utaurire nemuridzi wemombe? Kana wakawapo kutoti pazvakaitika maparents dzimwe amanga utori ready kuti kana muridzi wemombe arikuda kukombanzetwa mombe yake achibhadhawo mombe yake anoita kuti apiwe mombe yake. But muridzi wemombe anenge akatoomesa musoro zvekutoramba kunzwisisa izvozvo anoda kuenda kujeri. Asi aiziva hake kuti kana iwe ukaenda kujeri iye haadzorere mombe yake nokuti akatowana akakwatisara musoro nyama yake akarikavha. Nyama yanga ichiripo. Nyama yanga ichiripo? Yanga ichiripo nyama akarikavha nyama. Anga ari munhu wekuziya? Munhu wekutori business woman iri munetwo mashops Growth Point. Tori munhu wekutondikuziya kuti wakudzionera totoziyana kungopa kugarisana mulocation imomo. Wazodzigachidzwa 9 years. Wakanzwa sei? Zvakandibata but chikuita ndopanda pasina bo zvatopo. Zvatongozvigamuchira. Apa utasa kuti una makore 25? 25 handanawo izvozvo izvi. Apa zvakaitika tine 23. Une 23? Hey, wanga usati wambosungwa here muupenyu hwako? Ndasati ndambosungwa kana umwe. Saka uchibva pamashops wakanzayo uchipinda mumota crowd ichiona. Taura experience yacho. Character inonatsodeformeka yakaparara. Unotsozwa kuti kunyadziswa. But hapana ndo zvine zviripo. But tichitaurira makuriro wakaita kuti uri mucommunity iyoyo, uri munhu anga ane background yakaita sei maererano nekugarisana nevanhu munharaunda yamaigara here? Yanga yakanaka, hapana chakashata. Taitogarisana zvakanaka. Zvekutoti izvozvo hapana ndandine chakashata naye. Iwe 23 years wangowa nebhucha? Ndakaita mukana wekuti ndakambowana munguva pandakapedza form 6 yangu. Ukotosvika form 6? Ndikasabuda zvakanaka. Ndakapapana urongondende ndadaenda papoli kuita course yangu sezvo O level yanga yakanaka. Saka ndiri munguva yekumira izvozvo sewakomana ndabva ndaita mukadzi. Ndabva ndatomitisawo mwana wani. Ndobva ndapiwa mukadzi. Ndapiwa mukadzi saka baba wangu wakabva wangonditi tichimira zvimwe zvinoteera ndoita umboitora kana course. Ndabva ndotora course yeEthics nepanel loader kuHarare kuDMR. Then ndatora course zvakandibatiro ndakawana mukana wekumboshanda uzinwa. So patatu maGems. Then ndakanda uzinwa. Saka mari idzodzo dzingodai nekutendera ndobva ndakazowana mukana wekuti pakuti baba vangu vakambotoita bhucha kumashuro ndakaona kuti ndaingozoona kuti bhucha rineri nemari. Saka ndabva ndangofarira kuti ndomboendawo kusaidi rebhucha. Saka mukuenda kusaidi rebhucha since 2021 ndairifamba nazvo zvakanaka. Pa2022 kwakuzongobvuma mombe yedhiri. Zvinova izvo ndokubva pamba inombo ndikazvifunga zvinondibaya kuti wai zviti ndanda kungobvuma zvakaita seizvi. Mari itorimo mumba yekuti ndotenge mombe ndoisa mubhucha. Ndaita pamba nemombe nezvana nguruve ndaita futi poku mubhucha yemumwe. Saka izvi zvese zvazviri kuitika kuti kuzvina yanga iri contract. Yanga iri contract just 6 months. Saka contract yanga yatopera. Yatopera ndaona machiroka ndiri kubhucha izvi. Ndakamira zvinopera toapply kumoti ndogonowana mukana wekuti ndiende kushanda kana mumakambani. Ndobva ndabva ndapinda mumascandals akaita saya. Scandals zvesho. Waipa zita chanje. Prince. Munhu waPrince toti mhepo dzakasimuka yakadai. Pakapotseka imhepo dzakasimuka zvesho. Kuti pamwe kudai vasina kudaro. Kuti waraizviita topa nemuleto.
but mhepo dzinombokushonawo futi leo because apa pane mwanasikana futi wakamitirira mwanasikana atingati mhepo nekuti inzira yemunhu wese kazhinji kacho tinoda kuzvarisa mudzimba umu vakatozochata kana kudii zvinotongotanga nekudaro zvino mwezi uri kusangana navo vasikana avo zvinowanika zvakaita sezvi. Apa musikana akauya une makore mangani? Apa ine 22. Iwo ngone 22. Ana 22. Hey, awu inofunga izvo zvari kutokungura ikoko kuti mwana 22 ndobva 1 year murume obva aenda ku but akazogamuchira man. Akazogamuchira ndinyaradza ndini. It's okay because my parents are taking care of him. Okay. Arubatikira. Zvekuti anotouya. Kuendoona. Chionana nemwana. Chidi chingodaro. Kwa mwana anonzani mwana? Chiara. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Hasa mdoto kudenda una mambega kwa chilodwa kumoto. Ku Christmas yasvika ikaya skada gorere setiri pano tojigira futi Christmas pano. Ingazvanya skani. Ini ndanga tokukone muningina wangu. Zvinondashaya kana wakusira pamba. Munomboziva kuti nharondo yedu imbavha. Mbavha dzarura. Isu pano takatodaidza magati eZC Security. Ndo kutosara akatichengetera musha wedu panapa. Sure here skani. Zvekutoti kana uchitoda izvozvizvi kuti usare wakachengetera pamba pako, unotovafonera izvozvizvi pa 0773 919 073 vanouya. Zvinoisi zvakutodaka imimi mbinga. Isana mai mutingazoiwana pimari yekuvabhadhara. ZC Security izvozvizvi ine maspecial offer efestive season yatiri. Alright. Zvekutoti kutovabata izvozvizvi, aiwa mitengo yavo yakanakisa kani. Yakanakisa. Saka regani bhanda tongonofona izvezvi ndinodya Christmas nehama. Vabate kani mai munhu. Alright. Amapesha uchiri pano? Ndichiri pano tandadona. Gitara negitara here naibapesha. Unoziva pamba panapa tikusiya paine ZC Security. Kana uchisiya pano paine ZC Security unoenda kunhu kwako kwese uchifara ukasununguza pamba para right. Wapowa sarupu here na gadi. Hapana kana problem boss tongovanakidza this Christmas. Alright. Saka nenda gani bhanda tonofonawo izvezvi. Dai matokaska kuenda boss tokudaidzira igadha kakusecha yawe. Nei baba peshi. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Alright. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Anotouyiwawo naye kuno kuti muona. Right. Mafamily week neanouya tinoenda mukati sekagara tionana tikurukura zvofamba zvakanaka. Iyo nyaya yefamily week iyo yakanaka zvakadii kana uri muno muprison uchivhakachirwa nehama dzako? Family week kuzongoti hatizivi kuti makonditions anozombodii ezigo but family week chakanakisa especially kunesu vanhu vanenge vari nzvimbo zvakaita sedzinezi nekuti pamwe pacho nditora example yangu ini dainge isiri nyaya yefamily week ndingadai so ndototi mwana ari kungokura ndisingomuonera kure neni kana auya pavhizi but family week inondipa kuti ndogara naye ndichitomutengera tisora tese tichitaura nyaya takapfenga takabatana tiri pabhiri. Aiwa zvinhu zvakanaka izvozvo. Ngatirasire kune munhu wakaparirana naye mhosva, munhu wanga uri kuziva semunhu wemunharaunda makaona mukana wekutaurana naye uchimukumbira ruregerero? Ndakawana here mukana iwoyo? Handina uwana. Mukana iwoyo hatina uwana, anenge angasiri kuzvinzwisisa. Asi izvezvi tine mukana wekuti pamwe anogona kusangana nevhidhiyo. Pane mashoko here aungade kutaura kwaari iye maringe nescandal yakaitika? Mashoko andingakwanisa kumuudza ndeyekuti zvakatoitika ende dai kwakuti aida kukwanisa kunzwisisa ake handikumbira ruregerero because ndakamukanganisira ndakatora chipfuyo chake pasina kuwirirana saka ndakamukanganisira ini zvokuti handina pfungwa dzakashata pamusoro pake kana kudii ndinotowisha kutoti kana kuzoti Mwari akanditungamira ndingori mutano nditi mupenyu jeri rangu rikapera ndikawana mukana ndinoapologize kana ndikasangana naye kana kukaona naye ndikakwanisa kuenda kumba kwavo kumbira ruregerero kuti pakakanganisika. Alright. Form 4 ungabuda nemasubjects makani? Ndabuda ne6 subjects. 6 subjects. Wakadzipasa sei? Ndakadzipasa ndandine 1A for agriculture. Then geography ndandine B. C for English. Shona C futhi. Then biology ndandina B. Ku agriculture ndandina C futhi. Alright. Kusaka combination yakwazoita ku-A level yausazwa kuti ku-A level ndakazo geography history ne-literature. Pfungwa dzangu dzanoita low ndokosi chete ndaingoda mupenyu but then
mapoints endazobuda nawo pa A level anga asikaiti kuti ndingazi ndoita low. Auna kubatwa here nekwamatavira ekunzi love needucation hazvifambidzana? Ipapo chii chakakubira time yekuti upase kuchikoro? Love ndingainyepera kuti vari kwamwe vanotoita love zvichifambidzana zvakare, but pane kwakwakuwandira kumafaro kwakwakunyanya uwanda ndibva nguva dzemabhuku, nguva dzechikoro, zvekuti zvakazokonzera ndibude ne9 points pandaita kusvikawo 14 15 ndabuda ne9 points, ndaida 14 ne15 nditori kote nengoda chito maarts yanga iri low apachino ndinamutida saka mushure monga ndatofoira kudaro pfungwa dzadza kuti obviously ndaenda papoli ndaida mota miri papoli, saka ndopa paita mascandals aya kuzowana mukadzi watozongoti wabereka wabva ngoti enda kuti mara uenda kutora kosi yechi ugara uine kosi yako nelicense, drivers license, vana guarantee nezvinhu izvozvo. Kugara nakaona dzevamwe kune munhu ari kuteerera anotozodzidzawo kubva patestimony yauri kutaura nezvayo. Takatasana nenyaya yekusabudirira pa A level, saka tingati isusu dzidziso yaungapa munhu ari kuita A level iye zvinezvi marenge nemafaro nechikoro, iwo mafaro amaita ndeapiwo akazokutorera nguva yekuverenga? Uri kuchikoro handioni chikoro chichifambidzana nekuenda kumafaro akaita sekuti kumabhawa. Uchiri mwana wechikoro uri pakustadha pakuenda kumabhawa zvedoro, pamwe pacho wakutowira mumahure, hazvisi chinhu chandingakurudzira wechidiki wari kusimukawo kuti ukaona zvakaita seizvozvo vakuda kufambidzana watoone kurasika kwatotanga ipapo. Tiri kudzidza. Saka iye zvinezvi uri munomu refrigeration and air conditioning, wambe kuchifunga kuita lawyer, wambe kufunga kuti kuita motor make, handitika iyi mukosi ndobva wazoifarira wapa stage ipi manje? Stage yendawa izvizvi yaiye kuti chandandutarisana kuti mwari akanditungamirira next year pakawane zvikwanisiro ndandichitodawo kutoita kuti matrade test kana zvikwanisiro zvikavapo, nekuti haizvizvi mafiriji ndakuziyawo zvekuti ikauya apo firiji yakafa kubudikidza neipopo pamujeri manitori macho imomo, nekuti wamwe unonga kuti ari kujeri asi mujeri manitori macho imomo nyaya dzemafiriji ndandisingamazivi panze. Mafiriji ndatanga kuti madziso kunoku nayo madzishedu magadheri tinotinawo tanga kuti 1 kuziva kuti chinonzi chii kubva kumaturizi kwacho kana mafiriji kwacho mapatsi emafiriji zvese ndakuzviziva kubudikidza nepanapa. Firiji I can tell yatouya kutoti ikanzi firiji yedu iri freezer kana one side ndakukwanisa kuti waidentify kuti problem iri apa ndeye kuti zvakati tofanira kudai nekudai dambudziko. Utondodza zvimwe zvinhu firiji inongoita weakness yekufreezer one side. Noita unogona kufreezer one side kana kuti unogona kusweta mukati zvokuti mvuna muruti pamudotiita ice inenge ichisweta runenge mvura zvirungoerera mukati isingazobatani kuita chaizvotonenge aitoone problem firiji inenge kuti igadzire. Saka zvese izvozvo ndakuzvikwanisa kubudikidza nepanapa ndotogadzira mafiriji. Handizvo? Aiwa, tinotenda zvikuru. Saka wakanga une bhucha kaiwo waida kuita futi motor make ine zvakurefrigeration, saka ukabuda Prince uri pasi ndikabuda ukuenda kubhucha here kana kuti ndikabuda izvezvi zinomwedzi ndiri mupenyu ndiri mutano Mwari akanditungamirira pakawane zvikwanisiro mari yekutanga chandiri kuda mafiriji iwo refrigeration and air condition ndiri kuona kuriko wane destiny yayo ngekuti ndiri kuona kubudirira ndosaidziko zvondo kwasoraramisa mhuri yangu even inini wacho. Wataura zvokuti iwe kunodiwa panodiwa trade test, wanoriziva here kuti trade test maererano nekudya kwauri kuita waone vanhu vari muno manana sekura vanana madzishe kuti zvinoda mari yakadii kuti iwe uende kutrade test, uye unoenda kutrade test wane makore mangani uchiita refrigeration panapa? Ruzivo rwapo rwokuti kungadiwa mari yakadii. Imari ndingati zvese kubvira mukunyora theory kusvika kutrade test kwacho zvingangopinda roughly kuma $300 something. Alright. Okay.
300 something. Alright. Tinotadzira kuti vari kuteerera vanogona kunge vachikubatsira chakupa nguva yekuti uite appeal. Ko mari yematrejesi yawanika, asi manje yekuti uchitanga workshop kana kuti ungotanga kugadzira mafiriji evanhu kuchimani ikoko, nezvipi zvinodiwa zvaunofunga kuti ukabuda muprison iwo ukabuda une seti iyoyo unogona kutanga kurova mabasa mudzimba even uchifambira vanhu kana kuti vachiuya kwauriwo kufambira vanhu ya chinhu chikuru matools ekushandisa. Matools ekushandisa akazowapo akafanana ndingati chekutotanga tinoda magas tank anenge ane refrigerant. Okay. Refrigerant yedu. Then ndo vane mahoses nemagauge. Mahoses acho nemagauge ekuisa gasi mumafiriji. So vatauya tools box. Then flaring kit. Then screwdriver. Star nemaflat. Pipe cutter. Ndo vandati chinofuti copper tape. Nezvimwe zvakawanda zvozvimwe zvacho zvinoda kuti ndichinyora pasi. Wana mukana iwo uno tichiri kutaura nezveshamwari dziri kunzo watiwo watanga kuenda pamakamera atarumbidzwa imbowana vamwe vangoda kungomhoresa kana maschoolmates kana chiudzwa kuti aiwa nditori kucollege nditori ndingada kumhoresa tapiwa taderera ndobva ndati Paxton Chiwenda ana Prudence Kokai vamwe vanhu takambodzanawo tikasangana. Saka vangonzwawo kwazise tiri mukufamba. Aiwa muri kufamba zvichiva zviri kuoneka nokuti makauya muno musina kuita makosi iwaya. Mashoko ako ekupedzisira hatingati words of wisdom pane zvawadzidza kuburikidza nerehab usangana nasekuru nevamwe vautangana muno muprison uye nemhosva yako, ndezvipi zvaunganzwi pamwoyo wako zvaungangoda kutaura kuruzhinji rweZimbabwe ruri kuona chirongwa chinechi home away from home? Chekutanga ndingati chinodiwa pamunhu pamwe pacho kugamuchira situation yaunenge wasangana nayo ndo chinhu chekutanga. Zvinhu zvakatiomei kuti ugamuchire kutoti wautorarama uri panzvimbo yokuti wakangochengetedzwa. Hapana chakashata, tori nemadzisi edu ana sekuru wedu zvinhu zvese zvakanaka vanotichengetedza murudo ende vanenge vaine passion yekutotora sewana wavo vachitidzidzisa. Vanoti pamwe pacho zvinhu zvisiri nyore kuti udzidzise munhu asina chaanotoziva kuti utanga kuti one kumudzidzisa kuti ipipe cutter tinodai firiji yedu yauya iyi tinotanga kuti zvakati tozodai kutanga pa1 but vakandibatsira kubva kwese kusvika pandari izvozvi irudo rwavo 1 2. Chimwe futi chinodiwa kunamata Mwari. Taitoti tiri panze pamwe pacho tikanzwa parutonyedza kuti takuita zvekunamata tongoti nyaya dzekuchechizi tichiramba kunamata but hachisi chigaiba kuti wewe unoramba kunamata uchida hakusi kuti munhu hauiti zvimwe zvemafaro but iwane nguva yaunombotaurawo naMwari ndokuti munhu nekuti chitosikwa ndo zvatakasikirwa naMwari kuti munamate. Saka ipapo tinozorasikawo tichingoteera dzimwe nzira ngatiende kuchechi unongoita chazo zvokuti pamwe pacho ukateera nzira dzekunamata it's very rare kutozowira munyaya dzakaita sedzi dzatakazopinda nadzo mukati madziro. Saka ndo mashoko aningapa vanhu kuti ngatifarire kunamata tichiendawo kuchechi nekubvuma kutsiuruka uchiudzwawo kunzi izvi zvinhu izvi dai wadai unofanira kudzidza ipapo wotosiya because unogona kubudirira uchibudirira asi one day unogona kusanganawo nemasituations akaita seiwaya kusungwa kana kutoparara chaizvo. Tinotenda zvikuru kwazvo Prince kudzionera ane makore 25 ekuberekwa akutaura kuti wanawo nguva yaunombonamata, wanawo nguva yaunombotaura naMwari. Pataurwa mashoko makukutu dai vari maitizamba vaidaro nekudaro chichemo chake machinzwa kuti ari kudawo startup pack yekuti agononga achizowana pekutangira. Asati asvika kustartup pack ari kudawo kuti mari inosvika around $300 inogona kuzokonzerwa yekuti agone kunyora matrade test ari muno pamusoro pecourse yaari kuita ari pano paMutare prison
course refrigeration and air conditioning iye nezvaasarwa ne2 years 8 months kuti achibuda ndizvo nokudaro panguva yese iyi inguva yekuti vanhu vanogona kunge vachiunganidza zvishoma nezvishoma matools anozoita kuti awane pekutangira kana achizenge abuda chiri kudiwa chekutanga starter pack pano paMutare prison. Nokudaro iye nezvachangosara ndechekuti ndionekere prince pahurukuro yatanga tichiita panapa tichivimba kuti Sly Media TV vateveri vari kumativi mana enyika hamutinyadzise pazvikumbiro zviri kuitwa pamakore ese ataita 4.5 years tichiita mabasa rineri hamunambotinyadzisa. Muri kuramba muchingonzwa zvichemo zvevanhu muchiramba muchingotambanudza ruoko sokutaura kunoitawo shoko raMwari kuti rwakakomborwa ruoko runopa pane runogamuchira. Inini Sylvester Taurai Tapfuma Nei simbi yebasa mazita kupfekerana zvinoti pari zvinezvi chisarara.